So muri Zimbabwe kana wakambotaridza iwewe support naChiwenga, wakambotaridza opposition to Cab 3, wakambotaridza neutrality kakusada kusapota wakanyarara patakatanga kupusha nyaya dza2030 yechichi apa tiri kutaura on behalf yevaipusha nyaya dza2030, right? So kana wakamboita izvozvozvo dzingwa, this is what the guys are saying. This is what is happening. So boys raitungamirira 2030 campaign kubva 2030 campaign isati yatombva popular or isati yatombogaina momentum, boys rese roro riri kuti avo ngavadzingwe imhandu. So now palist iroro, remember takakuudzai kuti tino Machakaire zviri kunzi aripo palist revanhu vari kufanira kunzi vaende zvese naChiwenga. So tamboripota parapa tichitaura kuti Chiwenga actually plan yatanzwa yekuti kudzingwa kwake ndeyekuti achaiswa as the replacement and the permanent ambassador wekuMozambique neEswatini, nyika dziri 2, and that's the plan iripo. We don't know kuti vacha implementa when or how or at all. So muri Zimbabwe right now tino Machakaire is on a campaign yekubelievisa, yekuprova kuti muZANU-PF mune mhandu dziri kuparadzanisa vanhu, because ivo arito accused as one of those guys vaisapota Chiwenga kuti vanga vari in opposition yeCab 3. So muri Zimbabwe ndikuda kuti munyatso kuunderstand apa. Remember, Tagwirei, it's a known thing kuti Tagwirei ane ambitions ekuita president or anga ane ambitions ekuita president. I think the right thing ndeyekuti une ambitions, because ambition ekuita president haingozonzi kwanzi because yobva yaenda. Remember, this is a guy who is loaded as well, who is capable and who has been doing it, kupa vanhu mari, kupa vanhu vari prominent mari, anditi kupa kusvika kuvanhu, yeah, the important people, the most important thing. Remember tino Machakaire wakabudikira. Do you still remember this? Or muri Zimbabwe makutokangama makunzwa senge hatisi kutaura zvinhu izvo. Remember vana tino Machakaire vakaissue a statement rebuking businessmen kuda Tagwirei nenyaya yekuti ari kupima members of parliament mastens. This was issued by the ZANU-PF Youth League, and it yakamirirwa naTino Machakaire, the Minister of the Youth. Right now muri Zimbabwe izvi zvaitika, takabva tatsanangurira vanhu kuti zviri kuitika because of information, because of the fact yekuti Tino anenge ari kusaidhira raChiwenga, and then Tagwirei anenge ari kusaidhi rake asi ari within the Mnangagwa cabal, and then pozoita Mnangagwa pachake. So kugwisa Tagwirei kwaiitwa naTino Machakaire waiita senge ari kuprotecta president, but information iripo ichita aiprotecta Chiwenga. Right. So now ava kupushigwa kuti abude, iye ari kupusha, ari kuzvidefenda as if ari kuda kumubudisa mupati ndiTagwirei, uyo asiri kufara nekumumisa kwakaita kupa members of parliament mastens. Wainzi kupizha
kanga nzvimbo yacho yaipiwa Mastenzi. Do you understand? So you might be asking yourself, but pamastendi ndo pane nyaya yese, ndo pane power rese ipapapo, because remember, muri kunzwa kuti chichinoitika, members of parliament Mastenzi, and these members of parliament, they might end up voting for the president muna 2030 after paitwa mavhoti, because some of them will come back mu system, and if they were given Mastenzi, they would definitely vote for Tagwirei. And so izvozvozvo zvinoreva kuti Tagwirei also already watova opponent yaMnangagwa. So kana Tino akaataka Tagwirei saizvozvo, anenge Mnangagwa angaifunga kuti mukomana ari kuside run rake, izvo mukomana ari kuside rachiwenga. But this is his defense system right now, and also maybe abvumawo kuti maybe anenge ari one of those vabeliever kuti maybe chiwenga wakatodliwa, because in politics at the end of the day vanenge vakuitira dumbu, so unozongopedzisira wakutongoimba mapraise songs kune aripo anoita kuti urambe uchiitla something. So muri yeZimbabwe ndiri kuti nini, muri kunzwa imimi nyaya right now iri kutaurwa nezvayo kubva musi wa26 kusvika musi wa28 August, stay aways, massive stay aways. Tiudzewo mucomment section kuti what do you think kuti stay away inobatsira kugara kudzimba dzenyu musingaendi kubasa kunobatsira chii? How would you pressure the government? Do you think the government feels pressured kana magara kumba kwenyu kana kuti mapinda mustreet? But I think one way or the other it sends a strong, very strong message kune vari kutungamirira yatinoti isusu the regime yaMnangagwa, inosendegwa a strong message yekuti if they have sense, they will have to consider the voice of the people. So a lot of people right now are losing hope kuti it's too late, Cape 3 rakatopindira madhara aya haana zvaari kuita, madhara aya akatopera kudhara. Asi ndinoti haisi nyaya yemadhara kana vapanha adiki kana chii, it's about the spirit of the nation, the spirit of the nation. When people are robbed, they know they are robbed, and all they are doing is waiting for the right moment, the right time to take back our country from the colonizers. So muri Zimbabwe rugare ngaruve nemi.